Yeah, man, wagwan people, wagwan Zim Danzo family, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality Archive. My name is DJ Sparks Mabwe. Didi popati fiti change chamuno farira chino kupakurira izvino tapira chino kupakurira zvinenge zvichiitika mativi mana ose enyika nyandi nepana pandia DJ Fandan. DJ Fandan havasi bo. Sometimes vanoseza kumhomo. Watafunga kuti achinge munhu uri mudhafuka hausiri flexible, but still in the video that DJ Fandan wachispina zvavhundutsa maghetto youths wachispina zvavhundutsa mwana wose aona video iyo. Sada kwanza video chemobva mariona mobva makomenda pazasapo. Please don't forget to comment. Muone DJ Fandan kuti havasi bo. DJ Fandan wanospina. Zvizvo zvisingatarisiwe nemhuri yeZimbabwe vanhu vakawanda kuti DJ Fandan wakaspina muspiniro iwowo, but still every ghetto youth is an element of surprise. Ndofunga muchashamisika ndakwanza video. Saka pedza ngwenya kawasa nakukwanza video lacho. Well, wait for it. Wait for it. yeah, man. Mamona akafanda achispina haasi bobi kabila sefanda. Ndo video rashamisa vanhu vakawanda mukukomendeyo pasapo kuti mariona sei mamuchizvifungira vekuti DJ Fandan angaspine muspiniro iwowo nemasimbiro akaita. Pakaipa abikapita sefandan makaipa mudhara ayo matibhilivisa. Makanyanya wakawanda vanhu vasatombosima vasingazvigone izvi zvatinogona izvi kuspida izvi. Saka ndozvangana zvakandikuonesa kuti DJ Fandan havasi bo wanenge vamwe muspiniro wakawaita akashamisa vanhu wakawanda zvokuti nangotiseda kuti man again ngoratidzawo Zim Reality ITV family kuti ionewo zvinhu zvitese zvikuita kuti DJ Fandan because vanhu vazhinji vanga vasingazvitarisiri. Naona papostwa video makomenda akasiyana-siyana angachiswa nevanhu angachidza kuti maya washamisika nechiitiko chakadai kuona DJ Fandan wachispina. Ndozvangana nazvo muzowana. Don't forget to subscribe Zim Reality ITV kana kutsvaga muchiraundi new show yatiri kuita mazuwana tichitana nematisi nemaselebro inonzi muchiraundi. Kana panada kuzomaketawo muchiraundi vanongondibata panhamba dzangu ndo toita maadverts ipo papo. Thank you.